Muri yeZimbabwe makadini tochiti nematambudziko, tine urombo zvikuru nekushayikirwa nekusiyiwa kwatakaitwa naMarabha. Zvinorwadza zvikuru. Marabha akarwara kwenguva yakarebesesa. Ini ndinoona sekuti Marabha akanga achishayiwa rubatsiro chairwo nenguva, asi zvisinei ndo zvakatoitika. Mwari akatanha ruva ravo nenguva yakafanira. Tinoziva kuti tose tine muganhu watakaisirwa uye watisingakwanisi kupfuura nyangwe zvidini. Ukava nemari yakawanda, ukava neutano hwakadini, ukava murombo, ukava wakaita sei, muganhu iwowo haupfuuri. Vamwe vedu vanototisiya vanotori neutano hwavo asina kurwara. Recently apa tanga tichichema tatenda Pinjisi uyo akatisiyazve netsaona yemumugwagwa. Inguva yacho ngatinamatei kuna Mwari wemasimba ose atimutsirezve vamwe vanhu panzvimbo pehama dzedu dzakatisiya idzi. Uyewo tinoda kupfuurira mberi nekutenda Mwari nenguva yaakatipa Marabha. So pamwe chete natatenda Pinjisi, ndakambotaura mumashuromo pamusoro patatenda Pinjisi, ndichikumbirisa zvikuru, kunyangwe zvazvo vamwe vasina kundinzwa zvakanaka, ndichikumbirisa zvikuru kuti panguva dzatinenge tichichema vamwe ngatimbokonzentretirai nekuchema, tisiyanei nekutaura zvakawanda. Zvine zvazvinokanganisa, zvine mweya wazvinopinza panguva dzatinenge tichifanira kuchema, vamwe votaura zvakasiyana-siyana. So ndiri kungopfuurira mberi nemasoko iwayo ndichiti, hama dzangu, kana tichichema ngatiitei zvekuchema nekunyaradzana, tichiziva kuti anotora munhu ndiMwari. Kunyangwe pamwe pacho pachishandiswa tsaona, pamwe pacho pachishandiswa urwere, pamwe pacho shona yobva yazoti panofa munhu apashayikwe muroyi anonzi uyu ndiye akaroya, ndiye ane mhosva. So nekutaura kwakadaro tiri kungopfuurira mberi tichichema nekunyaradzana pamusoro pekushayikirwa kwatakaitwa naMarabha. Inini Marabha ndakamuziva ndichiri mudiki bijana. Taiona mafirimu awo, madhirama aaiekta nana Kapfupi. Drama randinotenda kuti ndo rakanyanya kuita mukurumbira rakaektwa naKapfupi vari pamwe chete naMarabha, rainzi what goes around comes around. Drama iroro rakazikanwa nevanhu vakawanda chaizvo, kunyangwe zvazvo ini ndine andaifarirawo. Ini ndainyanya kufarira riya rakazoba Marabha bhasikoro here, raakabirwa bhasikoro here, kana kuti akaba kakare, handichatonderi. Vakazenge vakurohwa chaizvo naofisa dhiniwe vachipiwa mambama ipo papo, raindinakidza. Koita rimwe ravaitanga vachingochema kuti anga achirova bhasikoro, airova bhasikoro, ainzani Laston Murerwa, something like that. Achirova bhasikoro, akarova bhasikoro, achibva azosvika pakevhi, achibva azodai, achibva azodini. Marabha achitaura kuna Kapfupi, ndobva vatotanga kuchema paya. Asa Kapfupi asati anzwa nyaya yacho kuti iri kubvepi, iri kuendepi, akuchema ndobva zvazonzi ndobva aburuka munhu uya. So taivaona vanhu ivavo vachitivaraidza, vachititandadza chaizvo, vachiita zvakasaka. Nekutaura kwakadaro tarasikirwa. Marabha atirwadzisa. Munoziva panongonzi munhu haasisipo panyika, hazviiti zvakanaka mani, hazviiti zvakanaka. Unenge uchingoshuwa kuti dai aramba aripo, dai taramba tiinaye. So ndo mamiriro akaita nyaya yacho muzuva ranhasi. Ndangoti ndiuye hama dzangu, tibate maoko, tinyaradzane, tiri pamwe chete, tichiti tine urombo nekusiyiwa kwataitwa naMarabha, asi tichemei netariro kuhama dzaMarabha
nemhuri yake yose. Tinoti Mwari werugare, Mwari wemasimba ose akunyaradzei, akuitirei zvakanaka muzita raJesu Kristu weNazareta. Amen. Thank you very much. Wagomana, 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 uyai muone zvaitaka television, Utindi TV yasata, Utindi, Utindi, Utindi TV yaba ganjanda, uyai kani muone eutakanja waya waita mukurumbira Utindi TV amakan komana eta makumbo zopambiswa wasina vana vavakuwana wasina varume vororwa nekuburikiza netelevisheni. Utende, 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 utende baba nesuo tasimuka tarirai.